Muchembere mune mudzimu mugere pamuri mamakambodzoereve dzinza kana kwamakaroorwa kuti ndo zviri pamuri. Ndakaroorwa murume wangu akaramba iyambira kwamakaroorwa kumakaramba kokudzinza kudzinza baba wangu wakamhondikadzirisa asi hauna kuzopedza naye umaru hanzi nai hungwe shumarasa here chinofamira makarasa here chinochengeta vana. Handina kurasa shumba taurwa kunoita vanhu asi takangotati isusu baba vachi vapenyu tichazvigadzirisa tiri pamwe chete nani naatezvara handina mudhenge tarasa kana vivo vanoziziva kuti handina mudhenge namutaura asi ingoti mwana wako zvako iwewe hanzi mwana wenyu zvenyu hungwe kurwara kuri mukati memwoyo wake kana mukati menyama wangu kurwara kuri pamukati memwoyo wake kana mukati menyama dzake kana munjere dzake
Asane chigere kumusana. Asane chakagara kumusana kwake. Manje hachinzwisisiki kana tingasatara. Manje chinhu ichi kuti tione kuti chinyi sekuru vanzwisa kuti chinyi hachinzwisike kana asingabatsirikana. Marinzomba no. Chokwadi. Zvineiwo ukaramba muzimu yekwako. Zvinei mukaramba midzimu yekwenyu. Ukaramba muzimu yechengambiri. Ukaramba dzimu yenyu nobereka vanova ndo machembere. Zvinoita dambudziko. Handina kuramba dzimu asi kurava kuti ivo tapamba taifamba tichibva masvikiro mamwe aitaura. Vaitaura kuti dzimu riripo asi pane chakaita chakavharidza. Vapi? Takamboenda kwaHungu. Ndonongedzai nekuti paita vaviri. Pane mwana, pane muchembere. Ndonongedza kuti papi? Pane muchembere. Zvikadi. Zvakafamba zvakadi. Pane ndereka saka panoda kutanga pashandwa kuti mudzimu usvike hauna kuchena. Mukazviite. Ndo matanga tiri ngoramba tichidambudzika pasina mudzimu wakachenepa. Hanzi mazvitarisa mabhone here pasina mudzimu wakachena ipapo. Waifambira zvemukadzi wanga wakachena. Kufambira zvemukadzi. Mudzimu wemukadzi kwemimi pacheni mumi makachena here. Munyika matinofamba umu tinofamba tiri pamwe chete. Saka inini ndikataurwawo nhaurwa dzandinotaurirwa iyo vanotaurwawo unobva wasvikawo pazvinguva tinongotaurirwawo tinongotaurwawo kana taendawo patinenge taenda tinongofambawo tiri tichifambidzana asi takatombozviita tikatombotenga machira tikatenga tsvimbo dzacho kuramba kwacho kwavari kutaura nhandizvozva kuti vari kutaura ndakaramba ivo vakati hanzipeta machira unamate nekuti zvinhu zvacho zvinonetsa. Ivo makadi kuvaudzawo kuti imimi rasaiwo mishonga yenyaya makatora. Hanzi zvamangadzipeta ichira machira munamate makadi kuvaudzawo kuti imimi rasaiwo mishonga makatora nekuti imamuna munoromba mishonga. Saka chivanhu chirikudza dzinza repakune kunobata-bata ndichipirina. Saka chivanhu chokukudza midzimu yekwenyu dzinza yenyu nekubata-bata ndechipi chinayo. Vaitenda musha kwenyu nandini zvinhu zvozvo zvipeta uende unonamata ndikadzamarara ndapeta. Baba wangu wafa ndikati pamwe baba zvawafa havasina achandibatsira gandinamata. Pamwe Mwari wangandinzwa. Tikataura tichidaro isusu vari kutaura iyo handina kumbitaura ndizvo asi kungoti ndorono yava kutaurawo machira kune tsvimbo vana havaponi. Hanzi vana havangaponi. Zvinoramba zviri zvimadzungudzo wazviwana kana midzimu iri mukati memusha ngaitariswa kuti midzimu yakadiyo ona kuti yogadzirwa sei. Zvinotambudza muri izvi. Kuti mai vanomidzimu irikugadzirwa kwamufarai. Hatina kumboramba kuti yogadzirwe asi inongotaurwa saizvozvi asi tichienda mberi hazviende mberi nekuda kwokuti vacho hapana chauri kutaura vakanga vatambira nemwoyo unoda nhasi dai nyaya iyi isiri kutaurwa. Hanzi dai mamatambira nemwoyo unoda nemaoko maviri dai nyaya iyi nhasi isiriyo iri kurukurwa pano padare. Vanopona sei vana vako? Vana venyu vangaponese kunai Hungu. Machembere acho anofanira kunge achivavhumbamira ari pana amai ari kuna ana tete ari kune machembere yakafa kai. Vanovhumbamira sei vana? Machembere acho angagona kuvhumbamira vana sei? Vakabatikana mukati memwoyo. Ivo vaine nyunyuto kubatikana mukati memwoyo yavo. Handongoramba mudzimu. Tasemurume iwe. Hanzi simba isemurume. Funge futi semunhurume. Mofunga futi semunhurume. Taura kwa handongoramba. Hanzvadzi dzako dzinenge dzakasama mukadzi akati kwindine nhau dzekuti mukadi. Mukuwirirana kwacho patiri kuwirirana nacho kuti utanga kuonana naye. Futseke. Kune chisingaperi. Ndozvikunzina sekuranga dzenyu dzakatichi. Dzakatichi. Asi hapana chisingaperi. Ndiani wachashi? Chekuti nyako. Iyo mukai.